for tuning into Zim News Beat TV. Iwe mkwasa ndubona. Right. Mkwasa ndio baba. Amezora ndubona. Ambuya ndio wapi? Karane papu nafu. Yol pakati baba. Mkwasa na ambuya gari batuzi. Awaroi gawe. Yo choka pakati mamuna wabona. Yol kusunga pakati wa mruma karibi. Yo mkwasa. Amezora fendera bana mkwasa. Anzi nasi ele. Njaona kutafuna kwa sekuru tatu. Oya we. Reka kulira. Oya weka. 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 Reka kulira. Reka weka. Reka kulira. Oya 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 weka. Reka kulira. Estofea. Uona hii natasu. Anzi mungundu one ere nitate kutasu. Ni nyada na kupata fiti. Anzi ndinoita kudada kupoza. Ni basa langu lokupata waro. Umefanya? Mazinzo ele. Wanangu mariteli mchema bwana mnimbane mtembelesha kuja estofea matabichi chikafu estofea. Tazeni ine ni wewe bwera kulu ndupate pankani yako Anzi ina ndikuunganize ese kuunganizo kwa mtu ni masabu ni machifi mchipiwa chikafu cha food for work. Kwete andi no kuunganiza ipano kuunganiza nawe kubata uro imanzwa. So kane wanta idachoka kutaritari yatokota Nekudaro nawe ambuya nemkwasha yakabvira kare na zvino yagoza. mbona uona huyu Hai munoonera mkwasha anoti muroi ndiwe anoti ambuya ndimaroi. huyu Iwo ambuya anoti muroi nguyu vanoti mukwasha ndiye muroi. iwe Ambuya muroi mboni ambuya muroi ndiani? iwe Ambuya muroi mbani vantu vamunoti muroi ndiani? ndiye kwasha Ndiye mkwasha. kwasa fiti ndiboni Mkwasha hatu muroi ndeupi? Ini ndukuo Shauri na muroi ndiani? kuti ndamba. amejana murola atene murola ni Amebeli nyaya tete ni muroi kai. nimesora mali hapa mkwasa na amejana Aka mkwasha na amejana mani. tanzo tabo zena story Anzi chitende sandura kuzaimwe na urondo. iwe wimbo wako Anzi wewe ndiani Kanchimona wako. diseguru. diseguru yo kapita kurathini unaona mama wako akigeza unaenda kuzanda ona mama akigeza Ai. Anzi wakaenda kutoilet ari kubathroom ukawanikidza amai ako akashama uchigeza unoenda rimuudza vanhu kuti amai ndaona akashama. Kwete. Yes. kana Kwete. mtanzi uchiburira una karibu kuziva unaona kuti amai gara zvakanaka Kana Kwete. ukaona wakagara danya usina kugara zvakanaka unokwanisa rekuva kuti amai makagara danya. Kwete. Beya unotonda zoti danya. Kana wakagara beya unokwanisa kuti amai makagara beya garai mushe. Kwete. kweiwe uwana medzora ragara beya unoona kuti amadzora gara zvakanaka Anzi ukaona mezvara wakagara beya unouzera kuti amai gara zvakanaka. ambuya mukana mukwasha agara beya unotaura nemukwasha uri gara bwino amedzora Amezvara. mukaona mukwasha adagara beya Hai makaona mkwasha akagara beya
mumuza ere kukwasha garamusha. Katremzora kana ngambika so atirizo. Hanzi katrauzi kana kabva kamiza kemukati kaya kana katsemuka. Unomuza kukwasha kamiza katsemuka garamusha. Azvite? Azvite. Ko kuuza kuti kwasha muroi. Hanzi ko kukwasha kukwasha muroi. Ipapo bye. Babade ipapo. Okay, so. Pana nachoka Mozambique? Pane vaenzi vakabva kuMozambique eri pano. Vanyinji na Mozambique. Hanzi hama Mozambicano makawanda kana. Mwari kuno. Okay, imuda chokopona. Amsubuda umadhekodha. Imuda chokopona. Hanzi makabva kupi mimi mukunongedzona sekuti? Kuboni? Kupi chaiko? Manika. Kwa hiyo? Mara familia? Sumzama kwa familia wanu? Ramusani manja mzoru. Okay, tab. Wanangu? Wamwe. Ndimi familia mozo. Uri familia wozi mesemi? Vadachoza na wandu wapona? Wakataura na sekuru nde wapi? Dachoza na wandu wawili so kazi na wamundu. Sekuru wakataura ni mkazi ni murume. Dachoza ni mkaranda na ramuka katati fikabwera titasika lini? Ima mbotana na sekuru pafuwa ni mjite sekuru tisata uya tukuda kuya tunurasika atirasike ere. Ndime chadiriga? Iwepo chadiriga? Uyiroda na friend yanga hii. Uchitaura kuti ndine shamwari yangu iliko kuZimbabwe kumweko Ai, shamwari yake kana naye pafupi. Oh, kali pafupi na shamwari ana amigo wako pa udari gari bona? Nguyo. Amigo mbapo mponi. Amigo mkazi. Huyu so asoferi na vudo tandani. Zimzeze pambazo kwa ene apita kwenye beze ate profita ate chachani zukumana nini ndizo nini? Hanzi uyu shamwari yako naye ane matambudziko akawanda ane makole akawanda achifamba muzvipatara maprofita mung'anga asi dambudziko rake harisi kupera uyu musikana. Are vuto. Ripo nikuyangana refridati. Hanzi na sekuru ichokwadi dambudziko reurwere unaro ndiri kuriona chokwadi riripo. So utende huyo ndo mzungu wako. Saka unofanirwa kutenda uyo amigo wako naye pano ndiye mwari wako. Kupana tukumaratu wamba. Hanzi pana apa dambudziko rako ndikuripedza uri kuporera pano hanzi ere. Ndichitwa tatu. Handi ndinonzi tashu wacho. Ndichitwani? Handi ndinonzi dzina rawa mwamba cheneda atatu. Atatu. Kundoponda bakuipa tashu atasura. Kundoponda bakuipa tashu atasura. Handi pesa pana chakaipa mandinongotsika inini chema chitashuka chiparara. Ngwaza na wambuya atatsura. Awa ambuya nimkwasha watashuriwa kama. Ime muri wawiri iyo ni makani? Hanzi muri waviri ambuya nimkwasha ndotanga kubvunza ambuya. Ambuya mune nharo ere? Ai, una makani? Ambuya mune nharo ere? Kwasa. Mkwasha une nharo ere? Una makani? Ine ninyera mibari nanga kutangatika bawe. Hanzi na sekuru ini ndina secret wazukuru kungeri haivi. Okay, tabo. So nkaniani ningamarize tembo hapa. Lero ndikupata mankwala wandu kumazi. Ndinotenda andidi kupedza nguva nemi nhasi ndiri kubata mishonga yevanhu vari kuenda kumagese kumangwana. Mbafana. Mazvinzwa? So, imwe nganaendi kuchiza kuseru. Nhau yenyambuya nemukwasha ndiri kuita kuseru. Ndikayangana muri kana constructor ya maika. Ndakacherechedza kuuya kwamaita pano muna chero mari yematare yamaisa mudare mangu. Zoni? Ndizvoka? Apa ingane yatokota ya ofiti ya kuti mutendezwe nendi. Apa nhau yehuroi ndo yamafambire pakubatsirwa neyagodza nhau iyi. Wahuroi wegonera uhu. Afuna kufatsikana. Wetsundi. Afuna kufatsikana. Hanzi vasikana varuda kufa. Muda kuvauraya vasikana uyu. Muda kumuuraya. Iwe mkazi wako uyu mwana. Hanzi iwewe mukadzi wako uda kumuraya, iwe mwana wako uda kumuraya.
Zakumana pakati pa. Zvasangana pakati pazaoneka kuti ndumboni. Aiwa, chakuda kuti ndeu. Pazaoneka ndumboni kupita konde kuna siku. Iwe ndashanda dare renyu tiri kuenda kuseri kuchabuda zvega pachena kuti Uroi ngupi. Ukarega kusiya mtubi ndibe kupata. Anzowega kuzvimamira ndendisina kubata. Murora na atete, mkwasha na medzvara. Murora na atete, mkwasha na mbuya. Iwe. Ai. Baka ipa. Lero zvimari. Anzaiwa nhasi zvinopera. So Robert. Unafanana nini ndafuna kukwashana. Muzukuru Robert azina sekuti asune shoko here kwandiri ndakuchira kuenda. Haya pazarana zandina sekuti ndingokutenda yenye kugamuchira mbidzo dzidzi dzauya kuzobatsirwa kuti chokwadi chibude pachena. Aiga. Naiga. Yeah. Chipo chemhururu. Uko wana fiti zina ndoto zinapatiwa? Kwa mugere kumabhenji uko kune varoyere vakapiwa tsvimbo vakabatwa netsvimbo dzatateguru. Variko? Kana variko simukai. Wera. Fambai makananga kuna tateguru. Ai ndifiti. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Vazukuru. Vakadi kumusha kumabva. Ndikuza matokota na ofiti. Andimi mune Uroi wadai kugodza. Ameno sekundi munozviona. Hapo nayangana mwanasikana alikuwa tangoraje? Apo ndacherechedza mukati medare mune mwana musikana ari kurwara chinombori chiko. Ameno mwana yeye akutinesa undesa ndasvika kunokuti. Hapa yangana mnyende yake kupfuma, ane mimba, ane zvesimanje randani. Ndiko zvinochitarire mwana kuzvimba makumbo, kuzvimba dumbu, urwere hwarambira mukati metsinga ropa nenyama dzake. Zvakanaka here? Zvakateipa zvenyu kutosha. Asi kanini ndikayangana. Asi nhau iyi yose ndakaitsvaka kuicherechedza paimire. Imwe awiri amedzvara nakwasa munozivana. Ndiri kuona imi vaviri ambuya nemukwasha munozivana panyaya iyi. Yeuroi. Amedzvara. Aiwa, ini ndino mwana anogara nomunhu wake. Ai. Ndanogara nomunhu wake. Ndikatotodzawo vanhu makuhwa kuti mwana ari kuhwara. Saka ndakauya ndakagumbuka kuti mukuwasha usingatondifonerawo kuti mwana wenyu ari kuhwara. Mumono watoita zvaaita izvi. Zvakandihwadza. Saka ndiwo muroyi mukuru wamwana wangu. Ndoita ndikaita shuwa. Mutawana nkwasa. Ehe. Iyo nkwasha. Tatego. Uyo nkazi wako. Hongu. Muroyi mbani. Andingazivi babo. Ai. Wewe unapata makwara jana? Yo mushonga wakambobatawo ndewe. Inini. Anditendero unobata mushonga. Wakabata chii? Azi wakabata chii? Hapana chananobata asi kutongoenda kunonamata mupostori. Chechikoni? Chechipi chaunoenda kunonamata postori? Ipo cheche yatiri kunamata kuwaterfalls. Inonzi chii? Sidhara chekunoti. Ya Pastor Mchefa. Pastor Mchefa. Pastor Mchefa. Asi ndiyangana pangani yani. Wewe na amedzvara kani ndokupatana. Ndakacherechedza pagirazi rangu apa ndiri kuona iwewe nami zvakavako mese ndiri kubata Uroi. Panana makani? Pane ane nharo here? Inini papo ndo pandinoda pakuti pachena. Pane ane nharo here pakubatwa kwari kuitwa neUroi. Kuda hongu ini ndine nharo madaiwa kwete handina nharo. Ini shuwa nditoita shungu nemwana wangu yekuhwara kwari kuita. Hanzi mese ndiri kubatai paUroi. Pane ane nharo here? Inini handina Uroi, ndinopikisa ipapo. Zvikureva kuti une nharo handiti? Handina Uroi. Vambuya.
ine pamwe norowa ndisingaziva ndingaite nharo handichaziva ini kuti ndirowa mwana wangu yairatiite soa dzukuru apa kuora dzapita ndifuna kuti nkani yano ndifuna kuti mpase mangwana ungasambe uye mutsikana mankwara ake palipa apa mawa machipesi mbwera mpase mutenge mankwara mutsikana ati nkani yano tizakumana pachitatu muri ividate fresh nguva ndoyatisiya nekudaro imi mambuya nemukwasha tichakupai mushonga wokuti munogeza uyu murwere tichamupa mushonga wokumurapa chitatu ndiri kukudai panapa tinotenda muso tiri kuvhura matare tiri kudai pano chitatu tifambire mberi nematare enyu chiendai panza munopiwa ambuya nemukwasha mupiwa mushonga wokugeza musikani arikurwara wopiwa mushonga wokumurapa panza wemusikana wokurapwa anouya kuzopiwa mangwana kuma8 o'clock nkani yano inazokuipa manje hanzi nhau yedare renyu rine zvakaipa zviripo zvinoda kuti zvishandwe tinotenda anamba muchanyara vanhu asi pakati penyama vamwe muchanyara nazvo tateguru ndinotiita zvamunokwanisa kana ndiurwe oda mwana wangu yechetakuti kuti ubude anedzana nangwasi kana ndino urwe ndoda kuti ubude ine handitenderwi kubata mushonga robert paupenyu hwangu uimba nkani hanzi robert muzukuru uri kuinzwawo nyaya ndiwe mutongi gava ndiri kuinzwa sekuru chitatu chitatu tifambire mberi nekubatsira vana sokutaura kwandiri kuita ndakuita sendiri kushora tateguru ndinoripa kana ndakunyeperai tateguru aiva nasekuru zvakanaka handina mushonga varwere asi kundanzwa muchiti vanouya kuzotora mangwana voya kuzotora iwe vantu voya kuzotorerwa zvavari kudzimira apa arikurezo nyambezi ndiani anoita zveung'anga pakati penyamba ndiana ndevavo ndinobatsira Eh? ndini unobatsira njani vanzi unobatsira chii nechii ndinasvikirwa nasekuru ndinorapa ndinobatsira vanhu vakawanda kwenyaya yemushama kuti kuipedza konyaya mupwere dzako uri kudi izvozvi zvamatondibvunza maita basa chaizvo inini kana kurwara kwake handiudzwi kana kutaurwa kwacho handiudzwi saka ipapa ndoda kutoti mundichenurowo munina wangu awandiboma munina uyu murume wangu ava muzukuru vava akatoona yava wagara naye neno ava ndamai vangu uri kuti imimi kurwara kweminin'ina wenyu kusvika apa paari hamudzwi makazoudzwa rini kuti ari kurwara ndakatozvinzwa ndakutoenda kumusha ndikafuwa musikana ari kusouth africa kuti ari kurwara kuti muri kuenda kumusha waenda kumusha kudande dande hanzi muri kuenda kumusha mukuziya here kuti munin'ina wenyu ari muchipata kasemberere kunani kwasemberere ndokuno kumusha kwangu inini nokumusha kunogara amai vangu ndobva ndatozonzwa ndiri kumusha ndokuzodzoka kumusha ndobva ndaenda kuuya kunoku ndauya kunoku ndikati pamwe vanguroba nina chandifonerawo mira ipapo kunogara kukwadzana ndiri kuwadzana station mwewandu wakatoti imwe pavo mira ipapo imimi amai muchipinda matare kana munhu achirwara musingaudzwi pachishona zvinoreva kuratidza kuti ndini ndakaipa baba munini hero shoko ndinotenda maita kuti nyaya zvoda kuti muende mirai hasa kuti muende mwebweso da kuti munangane pana mai guru mai guru havana kumbobvira vaudzwa kunzi munin'ina ari kurwara chikonzero chakaita kuti musaudza amai guru venyu chi mubvunzo wandavabvunza kuti pachishona kana usingaudzwi kuti munhu ari kurwara zvinorevei vakati tichida ndiri kuita sei ndiri kubatwa asi kukutaura kwavo chitaurai imi chikonzero mati ndingodumura ndiro kuita mutorododo amai guru vangu ava vakatumira shoko kumukadzi pafoni vachitaura kuti iwe wadzokera kumurume wako taakuda kuona kuti mukuru iwe ndiani uyezve vadaro sozvikanzi makauya kumba kwangu nomurume wako usiku mukasikocherera huku nhema muchivhara matara angu
Ndio zvakaita kuti musavaudze kuti uyu ari kurwara. Ndo pandaona kuti ndamuro ndichasvika. Aya ndati ndio zvakaita kuti musavaudze kuti munin'ina ari kurwara. Hero amai guru. Makati baba munini vakachirira huku dema papa vakabva vavhara matare enyu. Ehe, mataura zvakanaka. Nyaya iripo ndeyekudai. Kurwara uku hakuna kutanga nhasi. Akamborwara zvokurasika pfungwa. Ndofunga ndikatsvaga mari inini ndega. Ndikanopa hanzvadzi yangu. Ndikati Bhudhi ndime murume. Ini ndikaenda nofunga takambosvika kutukana nabamunini. Chiti bamunini munodirei kusakundiudza ndehama yangu ndega iyoyi muno muHarare. Handina imwe hama. Sei musingandiudzawo kana munin'ina wangu arwara? Chii? Ndinoshua ndakatsvaga mari ndikadaidza naBhudhi, naBhudhi akauya. Ndikati endai munoona. Nokuti ndikaenda inini zvinozoita zvimwe zvinhu. Bhudhi wangu nasisi vakauya vakaona mwana uyu achirwara. Avo akasiya akamuvharira mumba. Amukira mumba. Ndobva asara achingobuda marutwe achikoromora zvinhu achita sei avo vaenda kubasa. Nofunga Bhudhi nokurwadziwa vakasvika kutakura hanzvadzi yavo vakaenda kumashumbe pools. Akagara 3 months variko ndichisapota kuti jira romapostori, ndichisapota kuti chikafu, ndichitumira mari yekuti mapostori aite akati tikuda $80 yekuti rori itakure munhu uendese mugomo. Ndakatumira $80. Vakati tikuda $90 yekuti tinoita choto kumba kwenyu. Ndakatumira bamunini hana kubvunza, hana kutera, hana kusvikako kusvika nanhasi. Saka inini dakarawo babamunini hatina kutukana. Iyo nyaya yaari kutaura nhasi inyaya yekuti munin'ina wangu anga akamirirwa nemapostori. Aanani manje akamirirwa nemapostori. Mapostori akati aiwa ngatichiendai tese ndinobvisa zvinhu zviri kumba kwenyu. Babamunini. Nhasi uno munin'ina wangu akabva atongo hamene kuti chii chakaitika ndisisipo manje ndiri kuno kuHarare. Ndopa akadzokosumuka unoumwe muprofita asiri uya akabatsira uye ndikuuya kumba. Vauya kumba ndobva vataura amai akuti naiwo mwanangu ungatakura nomupostori mukoma wabhadhara mari nemari wadii kutakura mapostori iyayo maenda kunobvisirwa zvinhu zviripo kumba. Ngozviramba ndobva ngoya nomupostori ndobva aenda kumba. Mirai baba maigu. Bamunini sei makaramba kuti mupostori apedze dare zvinhu zvainzi ndezvani zviri kumba? Zvainzi ndozvawo. Iwo babamunini. Babamunini sei mirai taurai neni. Sei makaramba kuti zvinhu zvainzi nemupostori ndezvenyu zvibviswe pazuva rakanga rakatarwa? Pamusoro nyaya dziri kusanganiswa. Ava vari kumusha vatorwa. Mirai. Ndoziva kuti nyaya dzakawandisa idzi. Ndosaka tichibvunza mubvunzo unoenderana neipapo chaipo. Mubvunzo wangu kuti sei makaramba musiwe kuti mupostori auye kuzobvisa makazoenda kune mumwe. Dare rekuti panobviswa zvinhu makanga muchiriziva. Mirai. Sei makazoti zuva iroro rekubviswa zvinhu zvirunzi zvenyu bva madhisapiri? Anga asipo uyu mukadzi ndiye anga ari kumusha akatoramba mudzimai ndiye achina kuzoteerera zvakataurwa namai kuti takura mapostori vakakubatsira kuti uwane kurapwa. Ava ndobva angotora nomwe mupostori asina kuvabatsira. Zviri kusanganiswa nyaya. Waraenda ndati kusanganiswa. Inzwa ndikutaura mupostori akazouya nemudzimai wangu kumba. Abva kumusha ikoko akasvika kuti baba ndaita zvisina tsarukano. Imi mukadzi anganzi haachafa akadzokera kwamuri mukuwasha atifumura uyu. Saka ndauya naye pano ndine chinhu chandinoda kubata chiri kunwa ropa romukadzi uyu. Ndikati mukadzi akatorwa chinhu chiri kubva kumusha kwavo ivava chavo chokumusha kwavo. Yes, ndokutora kwakaita. Adaro manje ndobva akabvisa chinhu ndikati bvisa usandiratidzeni. Mukadzi akatorwa naNatizora ari mumaoko maTizora vakati vari kumurapisa. Ndakamirira kuti adzoke ndobva abata chinhu chiya ndobva ati munoisa kugomo. Ndakati handidi $10 ende anoisawo kugomo. Ndakamirira naTizora kuti vauye ndivanopedzisa nyaya. Amai kuti pane mubvunzo ndakubvunza yamusina kuzopedza kuti makatumira iri meseji kumun'ina wenyu kuti wakavhara matare angu. Ipapo hazvina handinomboti ndakavhara matare. Nyaya yakaitika ndeyekuti amai akandifonera musha akati mwanangu zvandirwadza nemachengetero kuti munin'ina wako ari kuti iwewe ndiwe muroyi handikusvishire nokuti mese muri vana vangu ndiwe muroyi
Saka muroi kukuru nenkuwasha ndima amai guru nambuya wake amai ava ima handiti kuwasha mudiki muri kuti imimi muri kufamba muchibata ambuya ndakadzi musha mavo ndo muri kushereketwa asi hazvina kunzi ambuya ndakanzi musha muri kushereketwa mukoma wacho uyu mamiri aita aipa uyu ava zvikanzi vane mudzimu uri pavari asi vakawedzera hapana munhu akambowedzera ndini ndakasara nemukadzi pakafamba wavo amai guru makawedzera here iye ndianozviziva inini kurapa kwangu handirape kana nechimwe chinhu mukapinda matari mangu ndinongosvikirwa ndobva ndabuda mudzimu wangu ubva watobuda ndobva ndatotsanangurira vanhu matari vanhu vachienda mungandiperi ndichikumbira kuna sekuru kuti rimwe remazuva iyo mazuva ari papa ndouya ikoko midzimu wenyu kana uchitendera tosweta nhaurwa iyo mirai tosweta nhaurwa iyo nemudzimu wenyu wacho iwoyo ehe sekuru wakandibvumira imi mukandibvumira ndouya tombosonzwa dare racho richiparurwa ini ndichivabvunza semutorwa kwete avava ehe ndine mibvunzo yakawanda yandakanzwa ndichibvunzwa ngabwere pachitatu adaropangizira ngavauye musi wechitatu ivavo maiguru vacho vanosvikirwa vauye vakagadzirira musi wechitatu gashirai tate masaura venyu muno hosha iyo toda kumusanangura wesekuru zvakanaka zvamunoita agadzirira maita muzukuru wenyu kana isu pano tinokukuedzisa vanonzani amukombo mutupo shiri hungwe kana kunonzi mukombwe masvikira mudare ratate guru taso masahwira pamusoro wenyu ndatokumbira wowo ndashora dare revaridzi neshungu dzomukati memhuri yangu iri kundirwadza vana ava vakasara mukati memaoko angu ini ndine kakudza vana ava nhasi vakuwasha vaparadza musha wangu kunge uyu vaparadza musha uyu waparadza musha aparadza sei mukuwasha uyu atadza kuwirira vana ava havachafambidzana uyu ari kufurira kuti wewe unodada nomukoma wako nokuti andida mari madzinzwa murume akaipo saonekadaizwa pangaitinzwi uri kubva papi uipi wake kuti tisumuke kana kune vanhu vanogona atarise munhu mutarise munhu uyu kutorwara kwemukaranga uku inhau yaanoziva makamboona here mi mukadzi wenyu mumba anogara kwachirwara wasumuka mukadzi wako achipenga wosumuka iwewo hautera hautsike churudzi mukadzi ane vanhu ndakaita dambudziko ndini nemukadzi uyu achipenga iro kapa vamudiki hanzi nashiri mwana wako kubereka hanzi kurwara kwemudzimai wenyu nokuziva ndirinya kuchengeta kuti munhu ngaachengete mubaba mudzimai uyu pakurwara kwake kwese achirwara ndanga ndiripo ndichipepa achinzi ane shuga ndizvozvo pavakazoya vachimutora vachienda naye kumusha panga paine kukakavadzana kuhambirana ini ndine dzinza rangu inzwai mangu iro hanzi nemudzimu wekwamuri kuti ndokuri kubva zvinhu hanzi imimi kurwara kuri kuita mudzimai wenyu munokuziva hongu kana kwete handikuzive aramba hungwe hanzi handikuzive avarambe because pangaibaba muri apa because ndonzwa shungu sereki nonhamo yandikaita hatiti panyama hatiti girajire panyama akanzi ava vaitaura vega muapostora kuti murume wangu ndinoshamisika kuti ainditemerera mushonga wandisingazive ini handisi kuziva saka mapostora ndo vanga vaita nharo mapostora kuti tira kuenda kumusha kwenyu ava hazinonyandu vanyepera ndonyara tate ndikonzera ngozive ngozive kuti usataura hamuri vamukuziva ndakazarikana strike pamunondona panapa nomukadzi wenyu nhamo yandikaitei bvunza yana tezva vako kuti vakaendera kumukadzi wako
hamutongi dare nemuromo inzwai ndikutaurire Abzaibude babangulu garai pasi. hamutongi dare nemuromo handide kushora dare rasekuru mauya kuzonunurwa musaite zvokurwa musaite zvokutukana munotukana munorapiwa sei munoyananiswa sei kana muchiga zvinhu zvenyu ndatouyawo ndichiteera ini kuti ndiuye ndinoda kukubvisai zvinhu zvenyu ngazvibude mumusha mangu inini handirambidze kana tsahwira uyu ndinogona kutakura ndichiuya kuzoona matara angu ndakachena ini matara angu handina ropa musha mangu hauna kumbofiwa kutanga ndatanga matare hakuna kakafiwa ndiani wamangataurira nhasi kuti akafa ndiani imauraya tuvana tidiki uri kuuraya iwe wakauraya mwana mutsuna iwewe maakukonzera ndiite ngozi hausi mudzimu uri papo hausi mudzimu ndakauraya mwana wangu tateguru ndakanga ndiri vazukuru zvanzi nasekuru muye panapa musochitatu fambire mberi nematare imimi mauya kuzonunurwa pakupikisana pamunoita koitozvinomunoiti tateguru pakufa kwomwana wangu ndakanga ndiri kuchivhu ndichishanda ndokurota hope ndakarota mukadzi wangu akamira akabereka mwana kumusana ini ndokusvika paari ndokusvikomutarisa ndobva paita mbudzi apa mbudzi dzadewo imwe mbudzi ndobva yazvara mwana panguva duku takatarisana mwana wangu mudzimai wangu uri kuona mbudzi yazvara mwana iyi shoda nguva duku ndobva yatora mwana ndobva yadzisira mudumbu ndakati zviri kureva izvi ngatisumuke tiende panguva chena ari papo pamushenjerapo tinzwa kuti zviri kureva pandakafamba tichisvika pamuchenjere ndopandakaona mhuri yekumudzimai wangu iripo vakamira ipapo kuda kuti ndisvike pamushenjeroya vakandipengera kundipfunyira maoko ndakatadza kusvika pamushenjero mubvunzo wako kupedzisira sekuru vanga vati dare rinozoitwa chitatu muri kunzi imimi mudzimai wenyu aitaura kuti maimutemera mushonga imimi muchipupura nemuromo wenyu mati hamuna mushonga wamakambobata ndiite ini mushonga ndete ngatopiwa naiwe mukadzi wacho wakatemerwa unotemerwa mushonga nemurume wako mushonga wegumbo ndakauna here kutemerwa ndokuti iye ati handisati ndambobata mushonga ndopatakatangoti kunzwa kuti honga noti kwete hanambonzwa wabata mushonga wakaipa kana wakanaka asi iye ndiangoramba akakutemera sauti rikauti shuga kana mushonga mushonga weblack iwe basi mangwiro wapika kuti namwari wako wanobva bata mushonga icho waibata rufu mushonga waari kureva tungokosha ina ndisukupopota handiri kungobvunza handisi kupopotana newe kana kukakavadzana newe ndabvunza kuti mushonga wei wandiri kuona wakabata mumaoko mako mushonga wegumbo waari kureva iye akachamasatapedza iwe wakati handina kubvira ndakabata mushonga ndinoenda kuchechi handibvumirwa kubata mushonga ndinoenda kuchechi mishonga yakaipa handitenderwa asi nhasi uno wakuchibvuma wakuti wakabata mushonga waitemera mukadzi wako gumbo uri wokutemera shuwa ndakatemera mushonga kuti kuziva mushonga ndinoiziva kwete kusherekedza handibvuma handizvomezi hana mushonga muchindoa ndowandikuda kuti ngaubude nawo ngaubude ane mushonga wechihungwe ngaubude mushonga uyu kana mati tinotsuka mbatidzoki muchitatu chitatu tinotenda kana seteguru ari pano vauya shuwa kuti vakauya kuzondichengeta nokununura mhuri vachatinunura tichaona kuti muroi ndiani ari kubata musha mundiani nekuti zvinondidzimba mwoyo mangu tikataura chimozambiki chokumusha kwangu kuti zvindipedzeka mukati mato ini ndakauraya vana vangu chatidhundu mweya uchitaura ichidai mweya wauya wataura uchitaura kuti ndokwani mweya iyoyo mweya tinze zvanotaura
avamule wadeyanga mishonga vakatera kuti ndaza mweyo handiteri ndakawandirwa nchitewa mweya yese Kupengereza. ndikutumiwa atianu zita la asimoni andilizora walodikirawo ndolaitumira akatiudza wati toraifoja muombere modira mpuleti ndezvanoita iye anoomberera nofoja tikaedza zvokuomberera mwana aitichirira akandidzingidza nemapostori akadzosara nomukoma wake achiendai kumusha munanyanya kumondorira pana achiti dhunduruzo mwana akanditambudza zvei kumapostori ya zvakanaka zvakanaka aiwa nkani nadiite pachitatu ndiri kuda tisarasike gwara ndataura ndikati chitatu tifambire mberi nedare tichitaura tichionesana tiri muno mumatare iye ari kuti ndakawedzera ndinokumbira kuti aiuye neimi madzisekuru kana panowa munokwanisa kutuma auye aone zvinhu zvandakawedzera nozvandakatora iwe mtsikana ine ndichitoa tasvo hadzina sekuru ine ndinonzi tasvo ndichane zvagonga zvakuziva handishande ndichitevera mashoko emakuhwa anotaurwa naningi naningi ndati muuye mupinde mumatare musi wechitatu tipfuurire mberi nedare renyu tirape vanorwara vapore tibatsirane imi neni ndikuparadzire mishonga yakaipa iri kuvaka urwere mukati medzinza renyu ndosiya ndavaka ukama hwenyu kuti mugone kuenda mberi muchirarama muri mhuri imwe mune kubatana mune kunzwisisana iyo nguva ino yatava yangu yekuti kunze kwadoka taakuchida kuvhara matare tiombererewo tateguru tazvo vachizorodza homwe yakudawo kuzorora aiwa tozvikuita chigumbu chiveve zvimara hanzi chigumbu chiveve nguva yekuva vana zvino aiwa ndizvo zvasai. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV. Saka izvi zvakabviswa kumaundarweni izvi vaiti chii madzibaba vaiti zvabviswa zvavo zvaishandei mumuviri kana kuti mudumbu mama zvanga zvichisunga dumbu nemakumbo achizimba ndokutaurawo kwavakaita nemadzimai. asi nanzwa mama uri ngoti mbabvu dzangu dziri kusunga chokwadi dziri kuvasunga chokwadi but vakabviswa zvinhu kaizvi zvakabviswa ndobva tadzoka kuno tagara takushanda takuona hazvisi kushanda ndobva takaenda kumwe tichida kutsvaga kupona kwomunhu ndokubva aedzawo mumwe akaedza ndobva taona no ndobva tazenda pano mumwe ndiye akati achimbomira kurudza kumhanya kuchipatara ndimboaedza ndobva ndakazoti iyeni pache zvangu ndikati handingaregere mukadzi achifawo ndakaenda kumusha kwangu kwamurewa sunday ndakamuka na5 o'clock 7 ndanga ndakwamurewa ndobva ndafamba netsoka kuenda kugomo randoziva ndobva ndanochera mushonga wangu ndokuuya nawo mushonga wati afana kuutswanya-tswanya ndakati nemamira akaita zvino kana ndichitora ngozi ega ndichingotora ngozi ndakavatora kanei kambambera tunokwana twavakadya 6 twakadai ndikati kana achifa mukadzi hapana ndaane ngozi kudhara ndakataura kunzi vana vangu vese vachapera kufa hapana chanchanyengerera ndopavakadya vakarara kwakuseni chitofunga kuti zvaramba ndopavakanoita tunonge tunhoko twembudzi indobva ndaenda kubasa ndadzoka akati ndaita futi zorodoka vaita futi mangwana ndopa iye zvinova kudurura mvura manje ndopa vazotanga kuda kunge vanotereka ndingodyawo zvimwe zvinhu ndini ndakatora mushonga wangu tamboedza uyu wavakashandisa wemapirisi zvaramba ndakazomutora wangu inini ndowandakazopa wazovavhura mudumbu kudai. mama urota futi kuti vanhu here kana mama agara muchiuziva ndinoiziva mushonga handiite zvangu zvokuti ite zvouchiremba asi kurongo yakanga iri n'anga saka mishonga yese ndoiziva ina handingozvifarira zvangu kuzviita asi hana yangu ndiyakandotora mushonga uda kuti mukadzi afere
takateta muhana kwete kurota ndo pakaita ndisumuke kunotora kana achifa dzinza rangu randitsudza kudai orati vada kuti ngozi itike musha mangu ndozvakanipa pawa yekunotora mushonga wacho bva ndapa one time mudumbu mafamba pakufamba kwemudumbu ndopatira mama yedu ndandani 7 days ndisingaende kutoilet ndipapo saka yongoro kucleana mudumbu kuti vatange esa mudumbu kana mombe kanzi yaita ndinotora ndopa mombe nodhoswa taitoshandisa nase kuti kudhosa mombe saka ndapi mamwe matambudziko amusangana nawo naye muri wandanzwa muchiti iko zvinoti akungorara nemudzimai wangu ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo semhuri pamba panapa dai manga muchitibetserawo mashandiro andiri kuita haasiwo mashandiro angu pane kuvharwa kumushando ndinoita zvokuvaka kwete kungoti ndotone kadhi rokumeni power kwete zvongoti chere fojarayo asi hazvisi kundifambira zvakanaka da kurunzi zviripo zvinhu zvakanaka ambuya ndaruza mari yandaruza pamakore arwara mukadzi kusvikei zvino dai dziri mombe dzandiri kutenga danga razara handina wandinotaurira kana handinochemera dai danga razara hapana ari kuziziva kana kuzviongorora izvozvo ndiri kungonyarara mukadzi ndakazvida ndorudo rwacho saka kumhuri yemudzimai hapana vari kuedza kubatsirana nemi ndanzwa munhu wese ari kungoita zvake mazvake hakuna zvakutoita fanigeni ndine mhosva ndiri kurwarisa mukadzi pamatauriro avo seshoko raataura kuti wawa wanzi usadzokere kumusha kumurume wako chokwadi wangu asingadi kuti adzoke kuno chikonzero chii akusi kutanga ambuya mukadzi uyo aita mwana akangopomoka unodzi kutiza tichigara muna 5th road kumunina wangu ndiyo yatatsanangurira ndikutsanangurire ndibvunze nyuwo munhu ndikakutsanangurira mahwari anoita mwana wangu ndiri mai wake zvese zvataura zvatinoita kuchingwiza kwakataura takaenda ndini nomwana wahanzadzi yangu nohanzadzi yake marinjawo hanzadzi kutsva moyo wavo sekuru nohanzadzi kabisa 200 tiripo avasina vasvika tikapinda mumatare neiyeyo tikatsanangura katiti munoda kupinda mumatare saka mari yemumatare munomu bvisai mari yanoita 1000 yati musiye munhu tiende kumusha kwenyu hanzadzi nasekuru akati iyo mari hatina tiregei tisiye 200 idzi tikasiya 200 idzika tichatsvaga naika akaenda akasiya 200 hanzadzi nasekuru mwana wahanzadzi yangu ini tiripo futi iye aripo dzikasara 200 ava hapana chakabisa ndeyo hanzadzi yangu mwana wahanzadzi yangu nomwana nohanzadzi yake mwana wababa wake tikagara vana vaitichita achatsvaga mari achatsvaga basa kukubva rapera vese abisiwa pabasa akati mai mari yaita ishaya tabisiwa mabasa tiite sei tikanga tati uye anorwara zvumbai ndatora mari yake uko yatasiya haana kudzienda katora mari yakasara kuchitungwiza tagara ati mwana wakugwinha iyo ng'anga yanga ichida kuti ati kuno chikwambo kumba kwenyu toda kuenda kabisa tikati oraiti toda kana atsvagiwa mari tiende newe tichione kauri kuno haungabvise here ati handibvise noda kutienda kwakare tikagara mari uyu akahwara kugwinha manje tikachaiwa foni kuti mwana kuna ari kugwinha wano mazuva achigwinha ari kugwinha ti ikauya hanzadzi yake futi mwana wababa wake baba mudiki nomwana wangu wokutanga mukuru wacho ndiakauya kuzotakura pamunoenda kuti kubvuta ava achimusiya muno mumba ari ega nokamwana kadiki achienda kubasa akaenda vaenda uye achisara ega nomwana muno akauya hanzadzi akauya kuchipiri akaona pasina
akadzouya akamuona achiti hanzvadzi chinyi, akati ndikuhwara. Chinyi? Ndikugwina. Oh, tiite sei taingaiwe? Shuwa musi wakadzomuti tichienda, akaona vasipa vasumuka vaenda, aisiya mukadzi uyu adoita kuvharira achienda. Vanoenda swera nekamwana kaka kadikidiki chitakara zvakati hwadza kuti mwana uyu angarape mwana uyu mushonga hapana. Ndokudzotakura mwana uyu hanzvadzi yake nani nasisi wake akaenda, tikauya naye kumusha, tikagara naye mumba, ndaenzera ndakana kwakuchena zaona zvauya zvinhu zviye mandi wakuri amai ndafa ini. Takamuka angene zvari kuita mwana wangu ndakachema tese kana sisi wacho akachema. Tuone zvari kuita meso mbu. Chinyi? Tichipopotera tichitaura mzimu uchitaura zvokumusha kwa murume wake. Ndini ani ati ndi asima, ati aniko asimu achiko, ati aniko mangwiro, ati ani ipo zita ranoshedzi warimwe. Torai foja muomberere, ndiye anoomberera oyi, tikatora foja tikaomberera kumusoro. Tienda ndio yani. Mati mudzimu waitaura ndiyo kumusha kwani? Wavo ava ndio ari kundireverera izvozvi, ndokwandikurerewa kumusha kwa murevu. Ndo regai munzve, regai ndipedze ndakumirira ini. Ndio kwandiri kubva, kwandiri kutumiwa. Wo anze ndikutumiwa kuti ndiite sei? Enda amene kuti chii chaitadzana kuno kumusha kwawo. Tikaenda kumashumbe nobhasikoro tatsvaga tikatuma hanzvadzi yachakaenda katora muporofiti kumasumbe akawana ipomba akazangara kunangara pomba pesa akati kuti ndimurapire pane izvi handizvikwanisi, ndotoda muye naye kuvi kwatinogara. Shuwa tikatakura uyu ini amai vake mwana wangu wokutanga musikana yemukuru, tikaenda naye tikasvika kumashumbe. Mwana uyu ndakachema ini zvichiuya kumashumbe kuita kunga chibhero chofoja. Mvura muna Juni muye achidiridziwa mvura, achidiridziwa chirudhunduru, mapotero anodiriza kamvura achidiridza chidondoti dhunduru, taura zvichitaura ndini yani hakuna wokwedu wandikanzwa zvaitaura kwawo kwomurume chete tatumiwa na asimwa ati aniko ene mosimo ndiantutuma kuno bisa mbazvi ibva enda akataura mwana wake akafa kare, akataura vamwewo vaifa kuno vese zvichitaura ipapo nomazita acho. Vakafa kare vainzi vadii? Vaitaura ivo vaiuya ipapa ndio paanotiisa ipapa kuti endai mahwisa. Tikati wo ini ndakalira ndikatiza ndikati mwana wangu wakufa. Mapostori akandidzingidza akati ibvai ndozvamudenga kuno, atidi munhu anorira pano, dzokai kumusha kwenyu. Iwe mukoma wako chisara nouyu ava manyaya kurira. Shuwa ndichirira kwakuchena kuita kutemba so kuisa kumoto kusasika nomachira akati muregenyi nomachira yakamai waenzera nomachira yacho kuseni wabanganuka nayo uri munhu iye muning'ina wewe uyu ndiye akati kuhwa nokuhwa yemi mwana uyu kana zvataura murehwa nomwana uyu yemi wakahwa mwana womunhu anta nomudzimu iyeyo wakahwa achibva kuno nechikafu mufunga 3 manzi mbabvunze kuti akabisa senda akateera here kuti mukadzi wangu imi kana murume wenyu akasaya kuteera imi mwabva muchihwara siriasi angasaya kuteera kuti ndaona mukadzi wangu anoteera kana chikafu kana senda sanobisa kuti kwageraji mbabvunze kuti akambobisa senda kuvanhu apezi achipiwa mushawo tibika nyapa moga muning'ina achitakura chikafu achiendesa poto mapureti mugomo mvura chikafu muriwo upfu uchibva kuno kutaundi achienda nazvo kapasa muning'ina we kuti muning'ina wangu nyama chitumudzira pabhazi every day
zvichienda kumashumbi zvokuja ini ndadzingidziwa tichienda magara kumusha. Shuwa maiguru ake mukoma wake akapedza mwedzi 3 akagara naye uyu. Wechitatu akati atitengai chiko toda kuenda mugomo. Akatenga mauya machiko maputi akaenda akapinda mugomo naye uyu. Nawo mapostori akatenga mukoma akadzobhadhara ati tikuda kamukanda kumusha kwa mai wake zvinenge zvakuita kushoma kuuya. Akahaya uyu kombe 100 kombe ikadzosvika kumusha kwangu vanhu vakauya makara vanhu mapostori akawanda ndikadzobisa mbudzi yakabaya ipopo kuja manheru ikadzobisa mbudzi yekuwedzera mari 100 yakashomeka. Akatenga pesa jira rwaiti ipano nopapo rukuru kana machira ekunamatisa matsvuku anga nayo machira giremenzi rimwe rokusunga bakatwa rese akatenga sisu acho akatenga kuti munin'ina wangu arapiwe. Shuga iyoyo achitenga mauyu majekiseni aizibaya yega uyu tenga majekiseni mapirisi zvichienda kunyagonyo kwairapiwa zvichienda zvikauya akauya naye vakazaza varore tikasvika naye kuseni tikanamata akadzungunuka jira rakaridzungunusa akarizvengesa musha wese pesa irefu ikuru jira nasi angataura kuti atizvo kumusha kwawo izvo zvaibva pano imi ava vandigadzirira mwana wangu ava regai ndinzwe kubva kwavari. Hanzi mudzimu baba kauri kubva uri kutaura uyu waitaura zvinhu zvekumusha kwake ndo kutaura kwavari kuita ivo. Inini chandakuda manje ndiri kuda vanogona basa iri kuti vaburitse zvinhu izvi pachena anogona kuita kubackfire ndiye andiri kuda. Kana ndirini ndiri kuroya mwana uyu zvabuda mukadzi uyu inini ndiri kari kugagumira museve handina hama yangu yakavengana nomukadzi uyu kana kuti inini ndotukana nomukadzi uyu. Nyaya vari kutaura wacho ndoupi hama yangu iri kusumudza mweya ichiisarira pano mukadzi uyu ndiani? Inda vachitenderera kuhwanda zvinhu zviri pachena. Uhanda iwa amurehwa kuhwara kwomwana wangu hakuna. Ndakabvisa amainzwai ndakatora nomukadzi wangu tikaenda kwaamai guru ndokubva tanocherera huku nhema pamba pavo kuti tivhare matare ndo pandakudawo zvichibuda izvozvo. Ava ndo vari kurowa mwanga mune zvinhu muno mumba ndikaenzera hopeni ndikatadza kuenzera muno ndakatadza kuenzera ndichipiwa zvimasaga pakauya manje panopinda postori ava ndakaenzera hope ndikamuka pano ndikati munhu adogadzira pamumba pano adogadzira nasanira kuzviona nasi pamarara pano mwedzi wapera pazvikanga zvaenda manje ndikataura ndikati munhu adogadzira pamumba pano ndakauya pakutanga ndichipiwa bharati iwe nangaraoni mune zvinhu machira matema zvinopakidzwa ti nangaraoni zviri kuitiwa mwana wako muno nangara ini pepu chinyi ichochi ndakaenzera 2 days ndienzeri futi mangwana ndakazviona futi zvauya futi asi tikukuudza kuti nangaona zvikugadziwa mwana wako izvi ndizvozvi ndikataura muno asi ndikadzouya vanamata manje akadzina aruma vabvuma kunamata ndienzere ndakaona hakuna chandikadzorota zvinhu zvabvisiwa hamuchisina amurehwa vaasi raiti ndo anogona ranga rakukuwadza mwana wangu ndozvandakuda uzibude izvozvo manje ndozvandakuda uzibude uroyi hwangu ndokubechera ambuya ini shuga yese yamunonzi ati ndaruza mari akambotenga mushonga weshuga mutonga weshuga asi nguva majekiseni akahwara wachaiwa foni kuno kuya kuno takura mwana inotakwe ndairira pa achidiriwa madhiripi nguva idikidikira pera nguva idikidiki ndariya mwana wanga chapona here akati regai nin'ina wawa mukoma wamhanya watenga madhiripi watenga mushonga jekiseni akandoita uyu majekiseni angani anodzibaya yega munin'ina wake mukoma wake ari uku ava nasi mama ndanzwa murehwa vachiti
pane chivanhu chikufanira kuti chiitwe pamwana wenyu. Mirai, mukoma wake handiti ing'anga handiti mumusha hamuna here yatingati yekuti mhiko here, hatingati mhiko isachi yekuti vana vanofanira kuva ng'anga here kana kuti mudzimu unofanira kunge uchitevera vana vave vachibatsirawo vamwe vanhu. Uyu haana mudzimu here mainini vangu ava vana mudzimu here? Ukatoti akabikisa zvikaita zvokuti pamba kufa kukaita baba wavo pano vamwe vakavenga mudzimu wakabvawo kurefu. Munezuva vamwe vadzibaba vaye madzibaba mudiki vanavo vakasiya vavenga kuti mudzimu uri kusapota vana mukuwasha. Isu hama dzedu isu mudzimu ndio kumusha kwedu nasi wakusapota mukuwasha ndaa yenyu iye wangu ekera maiguru wedu mudzimu wakabva kumusha kwa baba wavo. Manje ya baba wavo angana ningina wavo kufa kwakaita ningina wavo iye baba pakatanga kufa akasara muningina ndiye anga achifamba nomudzimu iwowo kwese achienda kwese kudzoti nhasi wafa. Iyo inyaya futi iyoyi wafa baba wamunini waifamba nomudzimu vasara vana oga yakapfawo hanzvadzi yake futi vakaita zvokuita zvouroyi iwowo futi akanangana hakuna kudzotaurisana, haana kudzotaurisana. Mari yaye yaipiwa yaye haachapiwa. Vakujani uyu munhikadzi wakunyima manje hanzvadzi dziye dzasara dzi ndiye kuti iwewe mudzimu unasi wakudzidzisa vana vako vana mukuwacha. Isu vana vedu mudzimu wakauya musha wakapotera shuwa tese tichiunza kuti ndakudzosapota mhuri yangu ndiye ndinoda. Nasi wakusapota vana mukuwasha kaisu takuijei anga tinohwere kuti mudzimu tubise mudzimu uende kuvana vedu vanhurume. Ukadzopotera munhikadzi senyu mudzimu wakatikana ndakajakare makoma hakuna kwainenda chipfuwa chandopotera ndichocho ukabva wauyawo wanga wada kubata umwe gotwe rangu ruruku ndiwanga achida manje akadzokurumidziwa kutakurwa kuenda kunze kwenyika waimbondodzo akaja naye makoma yaija iye achija tikadzoona mudzimu kuwavhara wamuchipfuwa. Uyu nasi wasiya pamusha kuti pamusha pakagadziwa akaenda kalizira mukati kutotenga vanhu noda mudiridzirewo ngoma pano masomo. Uyu mwana wenyu musikana? Iye musikana anodzimu iye ndokuya kudzoridzirawo kupi kumasomo kuvanhu watoita kutobhadhara mari. Akadanidza muning'ina wake akati muning'ina ndarovekesa mudzimu tiende watambawo. Ndipo tikatanga kuona kudzuka kwaweni kutamba kwaweni apo wakauya nemachira yake vesa vakauya shuwa ukauyawo mukuru ukauyawo iyeyo akatamba akataura ndikudawo ngoma dzangu nedzatiri kuda. Tikati ngoma idzi musha kuparara kwomusha ndekwakonza kudei nenga tidotoridzira kale ngoma mwana musha udoparara kuchisina vanhu. Mwana uyu akagara akadzoti kwake akadzondotengawo vanhu vombira uya mudiridzirewo ngoma panapa akatora akaridza mbira pamba pake akatora muning'ina akatamba futi. Ivo vanotaura kuti akanditaura kwaishanda iyeyu waishanda hatikwani kwemhene waishanda ndiye akadzotaura nyaya yataura kuti akanditi chinyi chokerecho ndiye akasahwira wachano mudzimuwo ndiye akayapwira haikona kuti ati vanhu vokwedu akandita ati chinyi nikunyepa. Ini zvese zvinoitika nenga ndiripo mai wacho ndinenge ndichizviona kana zvinotaurwa pamudzimu mwana uyu kuroiwa kwomwana uyu hakuna kuti zvakabva musha mwedu zvakabva panopamba pawo pano ndopazvinobvira hakuna kumwe pano pamba ndopazvinobva nokuti takaenda kumapostori tafamba hakuna mupostori akati zvakabva kumusha kwenyu zvaitaura mazita ekuno chete kuhama dzavo iwo ava chete ndokwazvaitaura ndiye anotutuma kuona zvikazonzi handisiri ndaita izvi ndino mukadzi wangu ndoshuroya mukadzi wangu ini ndiri kumuda imi muri kuda kubvuta mukadzi wangu enda naye kumusha ini mukadzi ari kunzvenga ari kudzokera kuno makunitaura kuti wadzokera kumurume wako toda kuona kuti mukuru iwe neni ndiani zvinoreve izvozvo
ipapo amai ipapo mama ndikunzwa mureva wari kupopota kuti mimi kudzinza kumusha uko muri kuti uri kudzokererei kumurume wako chakatadza chiko mukwasha wenyu mureva legai muntu iyo yantaura vaka isu akauya iye kwaakabva kumapostori kwaakapedza mwedzi 3 akauya nemapostori yakamusiya ipapo zvakamusiya ipapo ameno umwe mupostori wakaona tisingaziwewo wakandouyawo ndiye akauya achisvika naye ati amai ndano mupostori ndoda kuti andikanda kumusha kwangu apo tatora umwe mupostori wokuti amushandire nguva iyo yakamushandira ndewe anoenda naye kumusha kauye uyu mupostori wabva kupuwa tisingazive ameno mukadzi wababa mudiki wake wahanzadzi yake ndiye akaanyepa kuti uyo mupostori anoona wakundobva kumauhwe wokupinda nzira hatina kumbomuona wese kaiwa unotora umwe mupostori wanokushandira pano akatobhadhara mari nenga 3 yatikabhadhara mupostori iwe wanga chida kuti auye naye kuno hana iyeyo akadzondotakura tikadzokalipa kawatakurirwa sei neuyu mupostori watisingazive watingatichida kuti akakushandira waiti ndikandopedza ndoenda ndotanga ndini kuenda kagadzira kumba ndozoenda naye manje kamukanda manje uyo akadzita ati ndasuwa mwana wangu ndakuenda mupostori wakauya naye hatumuzive kana kumubvunza hatumuzive asi akasvika mumba hatumuzive wataiziva isi wedu haana kudzomutakura ndiye wataura kuti ati wakarambidza tanga tisina kumurambidza isi taida kuti ageze aende wachena apere akapedza mari haana kutoperekedza mari ndikatotomupa mari yangu yakadzomkwidza mupostori iyoyo yakauya naye kuno tizonza ati hapana chakashanda mupostori uyu akati ndikuenda kabisa zvese zvirumba mwacho ndinoenda kazvibhisa manje awa ukere watikanga tataura isu iye aiti tinoda kageza zvandiri kuona mumba mwenyu ati ndaida rumenyu angasingauya ndiwa ndaida kuti ndiwataurire ndiwabvunze amai ndiri kupuhwa kuhope kunzi watewapo ndosaka muchiona nsina kuuya kuda undihwandira inini ndakaroora mukadzi uyu handakuita kutizisa wazvinzwa dai ndakatizisa ndopamaendipa mhosva musade kundipa tora muda kuvhara zvinhu zvomusha menyu ndikati shuwa imi amurehwa ndakasvika kuseni ndikaenzera pano kuenzera uyu mwana achihwara ari siriasi ari ega sabizi kunguwa imi toda munhu anogona fainari chita munhu adzokega achaonekwa ane mhosva ndiye achabhadhara asiya azali achienda kubasa achimusiya ari ega achiswera ari ega handisiye mukadzi ari ega kana uchigara panapa panodiwa mari yekubhadhara mukadzi uyo anoda kudya mukadzi uyo anoda mari yekumutengera yenhingi yeshuga vaindipere mari iyo nhasi uno 3 months dzavagara naye uko vachimusapota ndo pavakuti hana kutumira mari yeshuga hana kuita sei 3 months komakore ese andagara ndino mukadzi ayo amai muri amai vangu musavharidzire zvinhu namwari mwana uyu kurarama kwake kana deo panisido pano ini ndakungomirira kuti kana vacho vachifa vese vana vangavafe hapana vaenda naye kumadhiripi ukazviita kuita 2 years musingasangana nomukadzi wako nokuda kumhiko mama shoko rikuti apuwa chirwere chekuti hazvichaigona kuita weti nokuda kuti hazi kusangana nemudzimai wake akambosviko here naro shoko makambatsiro sei atina kuzvinda zvakuti havasitobonda ko mubira makatorwa sei kunzi poya siya ndondataura ndine shamwari dzangu dzese dziripo dzanga dziri mubira ime handisi kutaura uyo wokusenzera mudzimu uri pane mwana wenyu ndo wakataura wedhiri kuti hanzi poya pane mawitness amai handii shamwari dzangu dzese dzanga dziripo shamwari dzangu dzese dzanga dziripo vakashama kati murewa wapuwa ningi gupu rapa warambidzwa kusangana nomukadzi
ndikutaura zvakataurwa jekerere hakuna zvaibva pano pamba pano mapostori adotorerisa mumba inoi kunamata kwandoita mwana pedzerwa nguva isusu tikungoda munhu anokwanisa kuita back to send chete noku anenge abatwa nemhosva ndiachapata kana ari murehwa akabatwa nemhosva ndiwo achabhadhara kana iri hama yangu achabatwa nemhosva ndiye achabhadhara chete ndozvaaoda edzimi mamuchazvigamuchira sei toti imimi mazo zvabatwa buda 100% tinobhadhara kuti takunanga uroyi kwemimi vamurehwa zvikazobata zvichinzi aiwa ndimurehwa shuwa kwatinenge tazoenda kana kuti anenge azoona purogiramu yakati aiwa ndokwanisa kubatsira zvozobuda pachino kuti aiwa murehwa ndova nechekuita ndinobhadhara amai handina kana sendi asi ndichakwereta muhama nevatoro kundibhadhara ndiri kutaura ndakazvitsigirira kuti handina mushonga wandina weni handina mbobvira ndatenderwa kubata zangu kana chimwe chinhu mukadzi wangu ari kurwara ndinobhadhara akambombisira mari kurwara kwanoita pano tanoja pano mwese patinofamba mari njedu nani kugara kwamukuita pano pane mari iri kuiswa nomukomo wenyu yekudya pakare pano vari kuti kudikwamaya 3 manzi dzavakagara naye ndo pasina kutera ndavava ndapuhwa kuhope kuti wokoyo watewa ndobva ndaregera ndakuenda mwangu imi mukadzi wenyu chaizvo angakusiyireni wosiya mukadzi waenda achifa ungatadzi kuteerawo zuva rimwe songotsvagwa munhu anokwanisa kuburitsa chokwadi anondirapa chete ndozvandikukumbira inini chete ndimo ndouya pani ndichitaurisana nawo mazuva ese panouya pana handidzoke ndakanaka ndichitaurisana nawo kuti mwana wangu unosiya wamuzalirira konhaya mai pamakataura kuti wakadyisa mwana wangu momaone ndiri kuvunza ka ndakataura chivanusaka kuti momaonei kuti sumuke tiende ndakurapisa kumusha tiende kumusha ari kuramba chaunogarira nanga uno murume ari kuziva achinzwa zvaari kutaurira anokusiyawa kuzalirira kwatiri kufamba ari kutaurirwa ka kumusha ndokune vanhu vanoda kumuuraya anoenda sei basa anoswera anouya usiku pamwe nenzera kwakarapa ko mudzimu uri pamwana wenyu musikana wekutanga mukuru ari kuzvikuwadzana adi kubatsirawo munini wake mama abatsirewo akanyangadza kunyangadza kuti kudi ndakanyangadza kuti kudi anobatsira mwana kana zvese zvinenge kugumbuka kwomunini inyaya kai amai nyaya yakataurwa yekuti huku kai tinoenda naye kuhigh court ndoda kuti anotaura profit ngatichida iso sekuti shedza kwamaita matichedza kuti tinzwe nyaya yenyu tanzwa nyaya yenyu tokutsvagirai vanhu vanokubatsirai handiti ndizvo vamurehwa ndizvo sochaizvo saka regai imi vamurehwa ndimakatotsvaga kureva kuti ndo zvamakagara muchitoda kuti tese tsvagire vanokubatsirai amai ambuya vamurehwa imi makazvipira here kubatana nemukwasha wenyu kana nedzimwe hama dzenyu nemwana wenyu murwere uyu kuti tikuendesei pana godobori kana ana chiremba vanogona kukupatsanurira nyaya yenyu iwo ana mari ina ndina aiwa taurai nini musataura nemukwasha inini tapfuma nei ndiri kuti imimi amai ndimune mwanasikana ari kurwara handiti izvozvo saka ndiri kuti makazvipira here kuti tikutsvagirei chiremba wechivanhu panoenda imimi mwana wenyu ari kurwara kana nevamwe vana venyu mese munopinda dara rimwe chete kuti mupatsanurirwe nawei musataure nyaya yemari kana chienda zvakadaro nenda matodzidzisa kanyaya kuti ndati imimi amai makazvipira here kuzvuzurudza mwana wenyu uyo ari kurwara nemukwasha wenyu nevamwe vana kana ndakuti huyai tiende pana chiremba akati abvuma kukubatsirai kana abvuma kutibatsira ndinenda munoenda ko vamwe vana venyu vanobvuma here kubatanawo neni uyu ari uko anobvuma arambe handitika anobvuma vamurehwa imimi makazvipira here kuti
tikutsvagirei chiremba kana godobori zvichienda neizwi ramunonzwisisa kuti imimi nemudzimai wenyu murwere naambuya venyu kana nedzimwe hama dzenyu munopinda mudare rimwe chete kuti muzive kuti chanetsa kumudzimai wenyu chii. Matononoka handitika kuna ambuya vangu vanzvadzi vari kurwara muri kuinzwa kanyaya ndokutaura kuti imimi semurwere makazvipira here kudhonza hama dzenyu, amai venyu, murume wenyu kana aine dzimwewo hama kuti tiende padare rimwe chete munopatsanurwa kuti chinhu chiri kukutambudzai chii. Chokwadi ndokubvuma. Handitika aiwa ndatenda hangu. Zvikundinetsa kuti mwana uyu ndakabereka vana vangu vakasara vasikana 4 abi yake vese yega ndiita sei. Ndopandiri kuti kunetseka kwenyu kwawo wake wokutanga musikana wanga watokura akaita chirwere chomwoyo chekuzvimba mwoyo kwere kuno kutaundi akafa. Uyu wabereka iyewo akadzoti matwins alipo musikana nomukomana ari kunze kwenyika. Uyu ndiwo akadzotedzana neiye akafa. Ndiwo ana akabereka chete anga abereka 5. Iye ega uyu ndina amai vake mwana musikana mukuru wangu wokutanga kubereka ndinaye kumusha. Number 2 yacho ndiye ari kuGrenville kuwadzana. Number 3 ndiye umwe akafona iyeyo zvamuhwadza wakafonera kuti sisi ukunza kuti sisi ari kuhwara ari kunze kwenyika zvamuhwadza kuhwara tese takahwadzikana ipapo pakatifonera ari kumusha. Handiri kuti izvozvo mambozvikurukura tinoda kupedza nyaya tichiti kana mese mabvuma kuti ndo zvamuda kuti tifambe takadaro tokutsvagirai moenda mudare zvinenge zvabuda ipapapoka imimi semhuri mbiri ndii munoona kuti pamberi apo poitwa sei. Apa toda ndiri kuitira kuti kupopotedzana kupere nekuti mune murwere. Hatina kuuya kuno kuti tizotanhaurwa yekushungurudza murwere, tauya kuno kuti tizokubatsirai kutsvaga sambuko. Handimapanzwisisa. Ndosaka ndoda kuti ndikuganhure nyaya yacho ipere toenderera mberi tichifonana kuti zuva ranhasi gadzirirai uyai pakati. Handimapanzwisisa. Ndatenda hangu. zvivo zvakatonaka izvi. Uye akigwara abi yake vese kumbohwari abi yake vese ipo pane chete. Handiri aya ndatenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.